amai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore. Asika tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanaamai vari kuchengeta vana vane urema. Asiwo tinopemberera hushingi, humare, hugamba hunanaamai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Muri kupona here nemapisiro akuita zuva? Hatisi kupona. Rapisa zuva racho kuti ufambe kusvika kana kumashopusi chaikoko inonga ipabvuma. Inonga ibva. Mai Ashley, mungatitsanangurirewo here kuti urema huna Ashley makaona achingobva kusununguka here kuti zvinhu zvamakazoona matombouya nemwana kumba patombofamba nguva? Ndakazoona ane 6 months ndopazvakatanga. Kumashure umu zvazvinhu zvaiti kana delivery yake yanga yakanaka, kana paakaberekwa akachema, nekuti vamwe vanotanzi akasachema zvinogona kuafekta futi mwana izvozvo, asi wangu akachema. Chii chakaitika pa6 months? Kana kuti temperature yakakwira here kuti usiku handisi kuziva, akapfugama kubasic atanga kungoita kugwina ari kuma 11 kusvika kuna 1 asina kumira. Kwakutoenda kuPare usiku wacho, kwakutotsvaga mota kwakuenda, kwakuzodzoka mangwana. Masvika kuPare vakatokutsanangurira kuti kudii? Vakangomba injection usiku wacho, mangwana kuseni vatatotichacho vatadzoka kuno kumba. Tinoziva kuti kana mwana akakwira temperature anombogwena, uyu agwina maenda naye kuPare renyatwa, masvika abayiwa injection. Ko zvekuti muzoona kuti inini mwana wangu ane dambudziko, chii chakazoitika? Takazoona gore ne1 mafitsa yakutouya oni ndikati ko mafitsa aya chii? Kupisa kwekunze kana kuti pane zvaasingadi kuona. Kwakutotanga ndopazvakazotanga kuita serious ane gore ne1. Kumashure kwese zvava zviri nani, but aiziva achitaura. Ane 2 years achitaura kuenda kutereti zvese achigona, achitoti ningiwe ndipesadza nenyama achindaidza nezita rangu. But kuzobva pa2 years zvichienda mberi zvizhinji zvakabva zvaita down. Musoro brain zhinji yainzi yakadhemenjeka, pakaitwa CT scan neEEG chainzi brain dzake zhinji dzakadhemenjeka, dzakufunctiona diki dzasara. Ndokwakazonyanya urema, ndokwakazonyanyira pamwe 2 years ichienda mberi. Asi kumwa 2 years koga achiri kuziva kana kutereti aienda ega, iye zvino haachazivi kuenda kutereti ega, unotomisa mapamba kana manepi. Tinoziva kuti mumagariro edu isusu kana ndabereka mwana wangu zvichiedza zvise zvakanaka zvizongotanga totanga kubvunza kuti chii chaitika kumwana. Imi pane kwamakambomhanya here kutsvagawo kuti chii chiri kuitika pamwana? Takamboenda kumachechi imomo, mwana kwachiti dzinza rake zviri kubva kwawo, vamwe vatadza kuzvinzwisisa, vamwe vakati zvinoda kuchipatara, hazvingodi kushiwana izvi, endai kuchipatara. Saka nguva zhinji tinokontinya nechipatara. Kumachechi tinozongoenda hedu pano neapo, but nguva zhinji tinoenda kuchipatara. Takasimba nechipatara. Atigara akaadhimitwa kasingaperi kunyanya kuPare renyatwa, ndokwatakaigara nguva zhinji. Vaigona kuti 2 days kumba, 2 weeks uri kuchipatara. kuPare takagara gore rese tichiadhimitwa, asi makore acho akawanda, ndinge 5 years ndichigara muchipatara. Ndikamboenda kuHarare hospital kana zvakwidza ndonoadhimitwa. Asi kwandakanyanya kuPare ndokwandakanyanya kupiwa mubhedha. Imi pamatanga kuudzwa kunzi brain dzemwana uyu dzakanganisika zvekuti dzaakushanda ishoma shoma, makazvitora sei? Ndinozvitora mushe, ndikati saka kutoafektika kwemwana wangu wekura kuti haachatozivi zvizhinji, kana brain dzakushanda shoma zhinji dzakafa. Ndakashushikana singaiti. Makazobatsirika sei? Mune here zvichida pamwe kwamaienda kwamainosanganawo nemamwe madzimai ane vana vakadaro, kana kuti pane vakakutora here vakakuitai counseling? Makazozvigamuchira sei kuti ndo zviri pamwana wangu? Ndakazorushiwa kunonzi kuCRIU kuHarare hospital. Patakatanga kuenda ikoko takudzidziswa kuti vana vakadai vanoitwa sei, tichidaidzwa kumaworkshop emanhinga akasiyana siyana. Kune vane Down syndrome, kune vane cerebral palsy, kune vane epilepsy, kune vane hearing impairment. Tichienda kumaworkshop ese tichidzidza kuti mwana uyu anobatwa so tidai, haifaniri kutambira padhuze nemoto kana pane mvura,
kana kuona TV makatuni aya kana mashawazi anoaffectwa gwina kunoita sekuno attract chimwe chandakadzidza machengeterwo anoitwa kuti kana akuda kugwina unoona sei kuti akuda kugwina unotoona kuti pane zvaakuitika kana kuti anogona kungovhunduka pamwe akarara kutanga kutoita umwe anongoita kudonha ototanga kuita wangu anga asingaiti kudonha aita kuti akarara ngovhunduka ari kuhope kutanga kutoita kamwe aigona kuita kana ka6 pazuva kana ka7 kana zvauya serious chaizvo wakutoenda kuchipatara wotozati handidzoke ende unotobva kwagadzirira uchizoti handitoziva kuti handidzoke tonopiwa mubhedha ende wangu kuti ada kutoziva kuti apa ndinodzoka apa handidzoke wakutoziva kuti kana zvinhu zvamira kudai kutonoadhimitwa. Dzimwe nguva kana urwere hwauya mumba unokwanisa kukanganisa ukama. Imimi zvakakuremerai kuzvigamuchira mazuva ekutanga ko baba vacho nevamwe veukama? Baba vacho tatatosiyana nekuti vakandisiya ichiri nhumbu ine 6 months. Kubva ipapo wakazoona mwana ane 5 months. Kubva ipapo hawana kana zvawakazoita. Kubva ipapo kana kunzi sokisi remwana kana vhesi remwana kana kuti mwana anogeza here kana kuti anopfeka here kana hapana kusvika pari nhasi wangosiyana nazvo. Ndobva watoenda kumereji yechi2 yacho bva ndatozonzwa mukadzi wavo kuti maiguru masirwo amakaitwawo ndo zvandakaitwawo inini. Tozonzwa akumereji futi yechitatu ndikati amen. Vari kungofamba vachidyara vosiya vana vavasiri kuchengeta. Amene iko chi3 iko kupa mundu kwaari kuchengetawo amene chi3. Iye zvinezvi mukatitsanangurire tanzwa muchiti dzimwe nguva anogwina. Ndezvipi zvimwe zvamungataure kuti zviri kuitika pamwana kana kuti zvamunoziva kuti imimi mwana uyu ndini ndotofanira kumuitira ichi nechichi nechichi kunyange akane 15 years? Zvizhinji ndinomuitira kumugezesa, kumubvisa kana aita, kumupaka sadza zvimwe anodya wake, kumupaka kana porridge kana zvana rice zvimwe zvaanodya ega tinomupa achidya, pamwe mvura anonwa ake ega, drink anogona kubata achinwa ega maheu, asi zvizhinji tinotomuitira. Nekumugezesa nekumubvisa kana aita. Haakwanisi kutaura kuti ada kuenda kutoilet? Haachakwanisi. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndeapi matambudziko ari kusanganikwa nawo namai vake nokuda kwekuti ane hurema? Nini ndikulemerwa nepakuti medication kuti ndiiwane yese challenge yacho kana kuchipatara vakutozviziva kuti handikwanise kuafodha yese, pamwe ndotozvitsvaga vanondibatsirawo kana kuchichikwa ndinomboendawo kuti imwe iri kunetsa kuwana pamwe haipedze mwedzi, imwe ndinomboiona kuparenyatwa kana ikoko ari hospital. Saka ndomwe machallenges iwayo, uye nekuti madhaipa unoawana sei ekuti apfeke kana uchibuda kuenda kureview kana kuchechi ari panapa akanogara akakumbisa ake zvimwe zvimatauro zvaaishandisa kare kana zvimanapweniwo zvimasecond hand zvandombotsvaga kumbare kune vayo vanowaridza kumbare. Saka ndo machallenges acho, uye kumugezesa, kumusumudza chest inombosvika pakurwadza zveshuwa kuswera uchitamba. Anoona apa nachimusumudza uchirwisana naye, mamwe pacho kana asingadi anogona kutoramba akaomesa miri wake zvokuti iwe unogona kutokurirwa simba naye. Saka machallenges acho akakura, uye kukwira bhazi newheelchair zviri kutiremera zvekuti haonewo mabhazi vamwe vanobvuma kuti takura, vamwe havabvumi vanokudza kuti hatina nguva yekutora wheelchair, hatina kana pekuisa, asi mabhazi anenge ane mabhuti ekuisa. Saka vanenge vakuti saka mwana uyu handichafambe naye here nhaye Mwari, saka makandipira mwana uyu kudii tidiite sei, uye mareview anenge achidiwa. Saka ndoita sei, ndopota chienda ndega kureview here, vanonoona inini here dhokita ndoanenge aida munhu wache. Zvese izvo zvemachallenges. Tichisvika taona Ashi makamusunga gumbo idhara.
tichitya kuti asaende kwese kwese kana kudhonza zvinhu. Pamwe anomboti akajambira pasofa diki tinogona kudai tenuka rodaenda pasi sometimes kakawanda iro romurasira uko sofa rosara rakadai. Mumisi akatombokuwara akatyoka gumbo iri kairi kese 2 times achityoka gumbo ajambira pasofa but anomurasa uko. Akatomboiswa plaster big club iya plaster kairi kese kuparo. Mumisi akadhonza bhaketi remugombo chairo agumbuka kwambitira zvaasingadi anokuitira zvokuti angona kutora chimwe chinorowera pasi zvokuti kana chiri chinhu chisingatani kufa chinobva changofa. Ndonza bhaketi ini pamwe nesimba kuti dhonza kudai 1 time handikwanisi. Iye akangoriti 1 time varati pasi bheu mvura yese imwe ichipinda mumba masekuru wake imwe ichipinda mudhaining imwe ichizara mukicheni imomo. Kuna ane hasha zvokuti ukamuitira zvaasi kuda akabatwa nehasha dzake dziya anokuitira chimwe zvokuti munobatikana. Unenge uchamurova kana kuti uchaita sei wezera kuti kurova kwacho futi kurova hangu but hapana chaanoziva munhu wacho. Ndinopera futi mwoyo wekumurova wacho. Kokufamba anofamba zvekutobva panopamba here achienda kana kuti kare aifamba achimhanya kubhabha iko kwatabva nako kwamauya nemota muchipinda kwandinombotengesera zvimatakishopu zviripamberi apo nebhabha yasekuru wake yavanombogera. Kare aimhanya ega achimhanya kudzoka futi kumba unongo anofamba but kuti yatibata nerwoko tiende kana kumashopusi nganyeba hatisviki. Anogona kuzogara pasi kuti haachakwanisi kuenda gumbo rake waniri rotanga kusheka ngemunabatwa nekrepi. Pamwe mune kutori kugwina hatizive kana kuti kungoshekawo haro hapana because anonzi masisha anzi ari pakasiyana siyana. Mumwe anogona kuita nemasiso chete anenge achitogwina kupindura masiso kuya mumwe anoita miri wese saka zviri pakawanda. Mumwe anogona kuita makumbo. Takadzidza zvakawanda kunonzi kusiyara yu kuti mafitsi anouya pamwe so pamwe ukamona achidai kutogwina kana kudai. Saka zvizhinji taakuzviziva. Akugeza here Ashi? Haasati akugeza. Dzimwe nguva tinoona kana tine mwana musikana tinovadzidzisa kuti usabvume kubatwa. Ukaona munhu wechirume unotiza, ukaona munhu usingazive unotiza. Inimi naAshi munomuchengetedza sei? Tinotomuchengetedza. Pamwe ndogona kuti ndombomhanya patakishopu ndotosiya ndaita zvandaita zvandari mumba. Pamwe anenge akarara pamwe akasvinura hake ndomhanya patakishopu apo ndoenda ndotenga chandoda kutenga kana kutosvika kwaSolani chaiko dzimwe nguva kana akarara ndakatokiya dhoo ndokutomuchengetedza kwacho kuti ikanimbomisa muuche too late pamwe ndikuendera chinhu chidiki paSolani apo chekuti 2 minutes ndadzoka before 1 hour ndadzoka. Saka chimwe zvacho azoiti asi kana kuri kubhaziya ndokatinotorana toenda. Mataura nyaya yekuti anogwina chero nguva. Mazvano achaita hake pese pese anogona kuita once pamwedzi. Kare ndopachaiuya pese pese kana kuti katatu pamwedzi. Mazvano zvaakuita kana ka1 pamwedzi kana kutopedza mwedzi isina kuitika. Asi nekuti hamuzivi kuti anoitika nguva imwe mufanira kunge muinaye nguva dzose kuti muedze kumuchengetedza. Akatoita ndakatoudzwa nadhokota kuti unogara wakanyora fiti chati kuti aita nguva dzakati uye aita sei aita miri wese here kana kuti angoita side 1 here kana kuti aita sei unofanira kuzitsanangura zvese izvozvo. Saka takanzi kune fiti chati yaunonyora kuzoitira paunodzokera kwadhokota vanozokubvunza kuti mafiti aita kangani mwedzi uno akambofita here kuti haana. Vanobvunza kuti mwedzi uno haana kana kuti aita kamwe. KuCRU kwamutaura makamboenda nemwana kumaexercises here kana kuti Ashi angasingade izvozvo zvemaexercises? Ashi angasingaitwe maexercise aitwa speech therapy kuitira kutaura. Haana mbopera aitwa maexercise aitwa speech therapy. Iyoyo speech therapy yakamubatsira here? Zvenguva idiki ndakazoudzwa inini unzi munopota muchimudai kuseni asati adya manheru aya asati adya momuita nanambuya vamwe. Munomuita sei? Nevanhu vasingazivi kuti mumaseja munomu. Ndakaudzwa zvekuita hanzi ka20 uchidai ozoita ka20 uchidai uchikwidza. Muri kuona here zvichibatsira? Ane mamwe mawedzi here aanotaura nemi zvichida kukutedzai? Zvaakuchinja izvi zviri kuchibuda zvimwe zviri kuuya zvimwe plasi nekusarwara uko zvimwe zviri kuchinjawo saka kurwara pese pese kusadoni. Ndezvipi zvamunoita taudzwa muchanye kuti kwandinotengesera uku munotengesei uye munoenda konguvai? Nguva yamunoenda kunotengesa mwana anenge ainani? Anenge aina mbuya wake dzimwe nguva asi handitengese pese pese pano neapo kana varipo nguva zhinji because nguva zhinji vanenge vasipo vanofamba vanomboenda kuchechi mufundisika vanomboenda kwavanoenda seizvo zvavapo tatorega kutengesa takutoziva kuti nhasi bhizinesi riri down. Kana vasitonipo ima mukwanise kunotengesa munotengesei? Hembe nebhutsu.
Sandinombotora mubaro. Ko pamunogara pamba pamunogara ndepani munoloja here kana munogara nevabereki? Kugara nevabereki ndekwedu. Mwana akagamuchirika sei nevamunogara navo panapa? Vakamugamuchira ndo anotomuda. Pamwe amai vangu vanogona kuti tarudo kudarika ine amai vacho tange mwana wavo asi muzukuru amai vangu. Saka vanotokenderana nagogo. Kana sekuru wake anovaziva chekuti panhanzvadzi yangu iyi yatogara naye pano anovaziva. Akauya anobva aziva kuti izwi ravo akangodzwa izwi ravo anofara asingaite. Anoshaya zvekuita agodimba imomo agodii akanzwa kuti ndivo vauya. Zvinova zvinhu zvinova zvarerutsiro kunyange nemi mai. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare chikamu chinotevera. Chikamu chapfuura mai Ashley vataura matambudziko avari kusangana nawo. Nini ndikakwanisa kuwana madhaipa ekupfekedza mwana nekuti mvura inonetsa kuno kuacha ndechida nesipo futi uye ndikaona medication yekuti anwe ndoona upenyu huchindirerukirawo. Ende iyewo ukagara uinaye mishonga yake kugwina uye pese pese kana uinaye yese mishonga yacho achinwa netime nenguva chaidzo achinwa mazuva ese ndinoona upenyu hwangu uchindiitirawo zvakanaka. Anonwa mishonga yakawanda sei? Ndinaro bhuku racho rake mbo. Anonwa mishonga yakawanda sei? Mapiritsi mangani anofanira kunwa? 6 types medication dzanofanira kunwa. Pakatobviswa 2 dzadzitori 8. Akatova kuti besides dzimwe 2 idzi dziri kuramba dzichiwanda mishonga iyi andizokwanisa yese kuiafoda kuiwana kana iyo 6 iyo yakatowandisa futi. Saka paanenge anwa mishonga iyoyo munoona zviri nani, haazoita mafitsi. Mazano zviri nani. Mataura nyaya yekuenda kuchechi. Mwana akagamuchirikei kuchechi, munoenda naye here? Ndinoenda naye. Saka kana muri kunokumba munomboita here nguva yamunoimba nemwana muchitamba naye? Iye anofarira here zvekuimba zvechechi? Redhiyo ndo yaanenge anofarira. Ndakaona musuno kana redhiyo ichirira unomona kugutsirira musoro kudai kana mubhazi chaimo. Akutoziva kuti redhiyo. Zvichira kuti kana muri pano muda kutamba naye mukaridza redhiyo munoziva kuti mwana wangu ari kufara. Ko shamwari pa 15 years apa ane shamwari here? Akamboenda kuchikoro here Ashley? Kuchikoro akamboenda. Gore rapera pasiri school imbo special school kuHarare hospital. Saka nechallenge yekuti ane behavior haana agadzikane. Ticha wakapedzera waisa complain kuna headmaster akati ndakushaya nguva nevamwe vana ndakungoita mukana nemwana wani. Saka imbodaidza yamai yake tingotoita sei. Headmaster akati takupai transfer later. Kuenda kuchikoro chamaifanira kutanga kuenda kunonzi kuti tinokuita special school kumabvuku. Katinga ndakavaudza headmaster ndichiya pano ngati kwamuti ndiende nemwana bhazi raane 2 years 3 years zvisingafambi. Saka ndakabva ndangosiyanawo nazvo ndakugarawo naye pano. Pamangogara naye. Asi pano pamaraini pane here vamwe vanomboya vachitambawo naye? Kati anongotamba nemi nagogo nasekuru? Vaimbouya vamwe. But nguva zhinji anenge ari ega zvake pamwe nambuya wacho kana vasina zvavari kuita kugara naye pamwe vakuvarairwawo naye. Kana sekuru wacho akati ndoda chakati mashizha anomboti temhere vanomutemhera. Pamwe varaidzwa nemashizha iwayo. Mataura nyaya yekuti dzongwa sekuru wacho anomutemhera mashizha. Ko iye pa 15 years anombotambisa here zvidhori kana kutamba mahumbwe? Anotambisei? Mahumbwe hacharimboda, anotambisa izvo zvemapiritsi zvamandoona ndinazvo apo. Ndozvaakuda mazana nezvematoothbrush izvozvo kana mashizha iwayo. Zvidhori hachatozvidi. Toothbrush yake netoothpaste akabata akaishaya ndokunongedzera ndozva painogara pamusoro pekiteni ichi ndipe anotoda ine ruoko.
akanongedzera netoothbrush yacho azva tichatora shandipo zvino haazovhura here achiisa mushonga aiga kuvhura agoni notomuvhurira chimisira. Mungatitsananguro here kuti inini zuva renyu rakamira sei? Munomuka nguvai, moita sei? Mataura nyaya yekunotenga mvura, munoitenga padhuze here? Munomuka muchiitei? Munomuka uchitsvaira yadhiwo uchisikawo mapureti obikirwawo womupa nguva yake yekunwawo medication yake utsvairawo mumba. Kana wapedzawo kana pane zvokuwacha owacha seibaba asandawacha ndichatowacha ndachitomirira ini ndichiti gaiwa inzi vatanga wauya ndozowacha zvangu zuva riri kwese ndozobikira uyu izvo zvandaa masikati anenge atoo nenzara manje mamubikira kana ane nzara chanitokudzai mama ndine nzara here kana kuti munongonoone maeksheni kuti munhu ane nzara anoita eksheni kana kuda kuchema kana kudii kana kuzvirovera pasi achiramwa achidi ndotizoti pane zvakudiwa pamunonokera nguva dzake dzaunozoti zvinezvi anenge ane nzara seizvo zvanditi nguva dzaenda anenge akutoda kubikirwa. Mukurarama munhu anenge achiti inini kana ndapedza chikoro ndinozoita basa iri neriri imi maida kuita ripi? Nekuti munoti iye zvinezvi kunyange ndikada kuriita handikwanise kuita nekuda kwaAshley. Ini ndakaita dressmaking, ndikaita zvefacilitator, ndikaita zvemushroom, nditone macertificate 3 ari mumboro. Saka kuti uende kubasa kana redressmaking ndakaona kuti hakuendeki nguva zhinji. Ambuya ake kuti asari naye mazuva mazhinji havamukwanise 1 day chairo unodzoka mafizika uchiti ndaanzwa nemwana wenyu ndaanzwa 1 day iro kuzoti 2 days 3 days kana kwekuenda unorara uchimusiya nawo unotozoisa kuenda kuti kwekunorara pamwe ungatoenda kunight dzekuchechi dziya dzaunozwa ndoenda manheru kuseni ndichiita sei ndichidzoka. Iye ake usiku anonyatsorara zvakanaka. Masana akunetsa kunyatsorara kare airara agona kurara kuma11 kana 12 5 o'clock kuseni achimuka zvatopera svika ipapo amborara zvake masikati kuma11 12 amborara paamuka ipapo anaso. Mataura nyaya yedressmaking zvichira kuri kuti mukawana mushini munokwanisa kusona muri pano pamba muine mwana wenyu? Panapa anogona kuita ndaitomboda kuisirwa nyingi yemashurumu panapa zvino vanhu vacho havana kuzokwanisa kuisa cabin yekuti ndiite ndigo zveproject yangu panapa minoti wakazoitawo seasi vamwe wakamboisirwa vamwe wataita nawo ipapa mwedzi wapera tiri kuchikoro chekudzidza zvemabhizinesi izvo taita zvinhingi yegrosari ini ndandiri muklasi yegrosari kune yehuku yevending yemechanics yedovi ndachiita ndakaenda for 3 days paoverspiwa pamashops chidzidziswa chiti pamwe chichapiwa mari takambotanga hedu tataura mari dzacho vakati munoda mari kana makuzoda kuti kupei ndikataurawo tikati kana 200 saka takaenda kuchikoro tikadzidza musuni wakatidaidza kulocal board wakati makanyatsodzidzei pamagrosaries chichi kuti inotangwa sei grosari uye kuti uite shop yako unenge watanga sei unoda mari costing yacho zvese trading yacho kudii makastoma unovabata sei zvese uchidzidziswa uye ufanira kuva necash box chichi zvese kamera chichi takadzidza zvakawanda. Unoda mari kuti ustate business rako uye kana kuvhura yako shop inonzi yako saka approximately wakangoti kana 1000 unogona kuita kutanga handinenge uchitanga kuti 1 uchisimudza foundation kudii zvese saka hatizoti vachatipa here mari dzacho kana tikungotaurawo. Ndaapi mashoko amungade kupa kune vamwe ana amai vari kuchengetawo vana vane urema? Kuti asikana tikawanawo chehuwiriwo unogona kuwanawo pekutangirawo kuti usangogara kuti mhuri yenyu igone kuraramawo ndozvatinogona kusimbisa nekuti ndinoenda kunonzi kusupport group kudombo remadisabled kunoitirwa maexercise nevanhu kuhospital kana vachiuya tine gurupu redu remadzimai ane disability takatanga kare ni 2014 saka ndinoenda every Tuesday ega ega tinoita mukando taimboita maproject edu yehuku raizvinoti takamira edu maproject tinongoita mukando chete saka ndokusimbisana kwatichiitawo kuungana kwatinoita ikoko tinotoine zvatinotoita zvatinotosimbisanawo sevabereki ende patinoita zvatinoita hatirege kunamata tinotaka kunamata toisa vana vedu ivava vatakapiwa nevamwe vari right tinovaisa futi. Toda kukutendai kuva nesu pachirongwa Twice a Mother. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya.